vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pazim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapindapo pamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu ekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukomana, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Yangu nyaya yakamira sekudai so: mukoma, inini ndakazvarwawo mumhuri ine vana vakomana chete. Takazvarwa tiri 4 but pari zvino tasara tingori 2. Vamwe madzikoma angu ava vakazofa mushure mekunge ndafamba mukoma ndichitsvakawo chiraramo, ndichitsvakawo kuti ndinge ndichidzosa izvo zvainge zvakabiwa pandiri. Zvakaitika pandiri mukoma ndezvekuti madzikoma angu ose vakati vakura ndokubva vazotanga kuendawo mudhorobha vachinotsvakawo chouviri, ndokubva vazowanawo mabasa mudhorobha imomo. Inini ndakabva ndazosara pamba ndigere naamai. Baba vangu vakasoshayika apo patainge tichiri vana vadiki, saka ndini ndakazosara ndakagara naamai nekuti ndaifanira kuti ndinge ndichizonyora form 4 yangu. Asi the first time around pandakanyora form 4 yangu ndakabva ndangofoira, but madzikoma angu vakabva vati handaizouya kuHarare kana ndisina kupasa O level yangu. Saka the first time around pandakanyora nenhau yekuti in secret ndainge ndava kusvuta zvekare nekunwa fodya nekungoswerawo ndichingotenderera pamagorosa, ndo zvakazondikonzeresa kuti ndinge ndichifoira. Then the second time around zvemabhuku mukoma, ndaitoti kana ndakabata bhuku so ndaitonzwa kana dzungu. Izvi zvakabva zvazokonzeresa kuti amai vangu vange vachizondivenga. Pakati pangu naamai pakabva pazoita rimwe grudge rekuti waitoshaya kuti ko grudge iri ringagadzirika sei. Neniwo mukoma ndakazosvika pakuvenga amai vangu zvekuti ndaiti kana ndadhakwa ndaibva ndatonzwa kuti kunyange amai vangu kana kutovaisa demo ndaitokwanisa kutovaisa demo because vainge vakanyanyisa kundivenga. Apa madzikoma angu vaiti kana vauya vachibva kudhorobha wainyatsokuona mufaro waamai vangu, but amai vaizongoti kana tasara tiri toga zviya pamba, then amai vaibva varakidza kuti ivo vainge vasingafari neni. So with time mukoma ndakazongova munhu wekuti pamba nguva zhinji ndainge ndava kusagarapo pamba, ndainge ndava kungosarudza kugara kumba kweumwe mudhara uyo wandainge ndichiwirirana naye, uyo wandaiswera naye pagrowth point. Zvakazoitika ndezvekuti ndakabva ndazorongawo business plan yangu, ndikabva ndati kana ndikangokwanisa kuwana start ndobva ndaita zvekutengesa magas zvekare nekurifila magas bottles. So ndakabva ndazoshaya kuti angakwanisa kundipa mari ainge ari ani. Ndakabva ndadzokera kuna muchembere ndikati muchembere ndinozviziva kuti mari munayo because vainge vapiwa mari yekuti vange vachizotenga mombe, vachitsvaka mombe iyo yekuti vange vachizotengera vamwe mukoma vangu vainge vava kutanga kutenga mombe dzavo. Asi ivo mama vakabva vazondinyima mari iya. Ndakatsamwa mukoma ndikabva ndazowanawo umwe munhu akandikweretesa, ndokubva kabusiness kangu kazotanga kurana. Kabusiness kangu aka mukoma kakarana zvekuti ndakatokwanisawo kutodzorera mari iya iyo yandainge ndakakwereta munhu uya. Unfortunately zvakazoitika ndezvekuti semunhu ndainge ndichiitawo zvekunwa doro, ndaiti kana ndikanwa doro rangu mukoma ndaibva ndazodya mari yose zvekuti ndaibva ndazoshaya mari yekuti ndinge ndichizorestoka nekurifila magas bottles angu. Saka ndakabva ndazobhuroka. Mushure mekunge ndabhuroka, mudhara uyo wandainge ndichiwirirana naye iye akabva anditi paainge achiri zera rangu, paainge achashanda muHarare, hanzi ainge akapiwa kamwe kabhodhoro aka hanzi kainge kari kabhodhoro kekuti kainge kachimupa lucky because aiva munhu wekuti aifarira stereki kuita zvekubheja mabhiza nezvimwewo zvakangodaro zvegambling. Saka iye ainge achiti hanzi akapiwa kabhodhoro ikako kelucky. Saka takabva tatanga kukatsvaka kabhodhoro aka because iye ainge achida kundipa kabhodhoro ikako but takakashaya. Mushure mekunge takashaya kabhodhoro aka akabva azondipa madirections uko kwacho kwaainge akakatora kabhodhoro aka. Akati asi munhu wacho handizivi kana achiri mupenyu. Wewo mukoma ndakazoti ndawana mari dzangu ndokubva ndazoenda kuya uko kwandainge ndakapiwa madirections. Ndakazoti ndasvika kuya ndakasvika zvichinzi mudhara wacho ainge akasoshayika kudharadhara, but mukadzi wacho ndiye ainge ava kubatsirana nevana vemudhara iyeye kuti vange
vachiita zvematare. Ndakabva ndazopinzwa mudare racho mukoma, ndokubva vandibvunza kuti ndainge ndichidei, ndikabva ndati ndainge ndichingodawo mushonga welaki. Saka ndakabva ndazopiwawo kamwe kabhodhoro kandakapiwa aka kane mudzi mukati, but now kabhodhoro aka kazara. Kabhodhoro aka pandakakapiwa kainge kangori nemudzi mukati chete, asi as for now kabhodhoro aka kazara neropa. Mudzi uya mukoma hauchatombooneke because kazara neropa rakakora. Then ndakati ndapiwa kabhodhoro kaya, ndikabva ndanzi kabhodhoro aka ndaifanira kuti ndinge ndichizouya ndobva ndazokacherera pamunhanga, ende zvinhu izvi ndaifanira kuti ndinge ndichizozviita pasina kana ani anenge achindiona, and it was far much better kuti zvinhu izvi ndisazviita masikati. Ndozvandakaudzwa nagogo ivavo, vakabva vati unofanira kuti unge uchizozviita huri usiku. Ndakazoti ndadzoka kumba ndokubva ndadzokera kuya kwandainge ndichigara nemudhara uya, ndikabva ndamuudza kuti mudhara ndo zvinhu zvandakapiwa izvi, and zvandakaudzwa ndezvekuti ndikufanira kuti ndinge ndichienda kunocherera zvinhu izvi pamunhanga, but hakuna munhu anofanira kuti ange achizondiona. Mudhara uya akazoti saka tichamirira kuti kana kunze kwasviba then tobva tazodarika nepamba penyu. Then saka mudhara uyu akabva ati chiandei timbonoudzvuta kumagrosa tichitirawo kuti nguva inge ichifamba, then kana kwasviba paya patinenge tava kubva kumagrosa patinonodarika nepamba penyu tinobva tazocherera kabhodhoro kako aka tobva tazongodarikira zvedu. Takabva taenda kumagrosa ndokubva taswera zvedu tichitandara kumagrosa kuya. Kunze kwakazoti kwasviba mukoma, vanhu pavainge vava kusanyanya kufamba ndipo patakabva tafamba tichibva kumagrosa kuya tichienda kumba kwedu, but panguva yacho iyoyo it was just after 8 p.m. then takazoti tasvika pamba pedu. Zvatainge tisina kuziva ndezvekuti ivo amai sezvo vainge vapererwa nemunyu vainge vaenda panext door kuti vange vachienda kunokumbira munyu, saka takati taona madoors ose akavharwa takangofungidzira kuti zvimwe kuda amai vangu vainge vatorara. So what we did ndezvekuti inini ndakabva ndangoenda mukamba kamwe katainge tichichengeta maturusi, ndikabva ndatora zvangu spade ndokubva ndatanga kudhiga pasi ndichishandisa spade iya, because ndainge ndakanzi gomba racho randinofanira kuchera ndinofanira kuti kana ndikazoisa gombo rangu iri kusvika mumabvi ringe richizokwana mugomba iroro. Saka ndakachera panzvimbo yekuti ndainge ndichiziva kuti painge pasina matombo akawanda. Ndakati ndichichera kudaro ndokubva ndazongokaruka ndanzwa amai vangu vachidanidzira vachiti umbore aniko iwe uri kuchera pamba pangu, zvii zvauri kucherera pamba pangu? Mudhara uya akabva ataura naamai vangu nekuti amai vangu vaisafanira kuti vange vachizokaona kabhodhoro aka, but already mukoma zvinhu izvi zvainge zvatofumuka. Amai vangu vakabva vauya apo pandainge ndiri ndokubva vatanga kukika kabhodhoro kaya ako kandainge ndakaisa pasaidi. Apa kabhodhoro aka ndainge ndakanzi handaifanira kuti ndinge ndichizokabata nemaoko angu awa. Inini at that time ndaitoshandisa chimwe chidhende chandainge ndichishandisa pose pandainge ndichibata kabhodhoro ikako. Amai vangu vakangosvika ndokubva vasimudza kabhodhoro kaya vakabva vakarasira kure, ndokubva vatoti vainge vachida kufonera mukoma vangu kuti inini ndainge ndafunga kuromba. Amai vakati vangoti vachingonobata foni yavo mukoma, ameno kuti ndakabva ndapindwa nemweya wakaita sei. Apa ndainge ndakabata spade ndakangokaruka mukoma ndarova amai vangu nespade iya yandainge ndakabata. Saka fortunate enough spade iyi yakabva yanovarova pabendekete, asi ndakabva ndatonzwa kutoti pabendekete pavo apo pandakavarova nespade iyaya pakabva patorira joini ravo rainge ratobuda. Then amai vangu vakabva varidza mhere mukoma, kana nini ndakabva ndanzwa ndichipindwa nekutya zvekuti ndakabva ndangotanga kumhanya ndichitofunga kuti ndainge ndauraya amai vangu. Ndakamhanya mukoma ndakananga kupolice camp ndikabva ndanotaura kuti izvi ndo zvandainge ndaita ndokubva ndavharirwa, asi amai vangu vakabva vazorarama zvavo. Ndakazogara
ndakagara mujeri mukoma, ndakagara mujeri for assault, ndakagara mujeri kwegore, ndikabva ndazokasika kubuda for good behavior. Ndichidzoka kana kumusha mukoma, ndakashaya kana zvivindi zvokuti ndinge ndichidzoka kumusha. Saka ndainge ndiripo pachikurubhi apa. Pandakabuda mukoma pachikurubhi, ndakashaya kana akandigamuchira, ndokubva ndazongotanga kungofamba. Ndaingofamba ndisingazivi kuti ndoenda kupi, ndikabva ndazoita street kid. Asi pane umwe musi ndakati ndakarara zvangu pashopu pacho pandainge ndichiwanzo kurara, vanhu vepo vainge vava kutondibhadharawo kuti ndinge ndichingotarisawo kuti pashopu pavo throughout the night hapana anozokwanisa kupazapo. Ndakati ndakarara ndakatsamhira rimwe zijaketi rangu, ndipo pandakabva ndanzwa kuti ndainge ndava kurwadziwa. Ndakabva ndabata ndokubva ndaona kuti painge paine kabhodhoro kaya kandainge ndakasiya mushure mekunge ndafungidzira kuti ndauraya amai vangu, ndikabva ndatiza. Kabhodhoro aka kainge kanditevera, saka wainge huri usiku. Handina kuda kunyanyisa kukacherechedza, ndakangokatora ndikabva ndakaisa muhomwe rejaketi because ndainge ndatozviziva kuti aka kabhodhoro kangu. Zvadaro mukomanashi ndakazoti ndawana kamari ndokubva ndazotsvakawo ka one room kangu kekuti ndinge ndichigara. Upenyu hwainge hungori upenyu hwekukiya apa vanhu veukama vose vainge vava kusatomboda kana kunzwa nezvangu. Manumbers emadzikoma angu ose vainge vari muno muHarare ndainge ndinawo manumbers avo. Ndakabva ndazotsvakawo munhu ainge aine foni ndokubva ndatenga airtime ndikakomberawo kufona. Then ndakazoti ndichinozama kunotaura namukoma vangu, mukoma vakabva vangodropa call yavo. Ndipo pandakabva ndazoti saka kabhodhoro aka ndoita sei nako. Musi wandakada kunokarasa mukoma, kabhodhoro aka ndakada kuenda kunokarasa muna mukuvisi, asi ndaiti kana ndikakakandira mumvura kabhodhoro aka ndaibva ndanzwa kuti kanenge kadzoka mujaketi rangu. Ndikakakanda mumvura ndobva ndanzwa kuti kadzoka zvekare mujaketi rangu. Ndakabva ndazodzokera kuya kwandainge ndichiloja ndokubva ndagara zvangu ndichishaya kuti ndoita sei. Ainge atori masikati musi wacho iwoyo. Ndokubva ndapinda mumba nekuti ndainge ndava kunzwa dzimwe hope dzainge dziri abnormal. Ndakati ndichingonopinda mumba ndichingonoisa musoro wangu pasi ndokubva ndatoona kutoti mumba mainge muine umwe murume ainge arimo. Murume uyu akabva ati kwandiri iye ainge abuda mubhodhoro riya iro randainge ndakapiwa richinzi mushonga welaki. Saka murume uyu akabva ati kwandiri ainge achida kushandidzana neni, but mukunoshandidzana neni iye ainge achikumbira kunwa mvura. Saka ndakabva ndati mvura iyo irimo mubhaketi umo. Akabva aseka murume uya akati inini ndiri mhepo, ndiri mweya, handikwanise kunwa mvura iyi. Saka ndakabva ndati saka muri kuda kunwei? Then iye murume uya ainge akasimba akabva ati kwandiri kana ukanditsvakira huku yechibhoyi isiri tema, aiwa ndinobva ndagutsikana, nyota yangu inobva yapera, ndinobva ndatanga kukushandira mukoma. Ndakabva ndatora kamari kangu kaya kandainge ndiinako kainge kari kamari kekupedzisira. Then ndokubva ndazobuda ndikanotenga huku yechibhoyi ndokubva ndazodzoka. Ndakati ndichingonopinda mumba ndakabva ndaona huku iyaya ichiita sekunge yainge yamonyororwa mutsipa ndokubva yangoti zii. Huku iyi mukoma yakasvetewa ropa nechinhu chandisina kuona. Ndakamborarama kwezvimwedzi zvakati ndichiitawo zvimari. Then munhu uya akabva azodzoka kwandiri ndokubva anditi iye ainge achinzwa nyota. Ndipo pandakazosvika pakuchekeresa amai vangu ndakangomuti enda unoita zvaunoda naamai vangu. Amai vangu ndokubva vazvisungirira mushure mekunge vasangana nacho chikwambo ichi. Saka zvakabva zvavavhundutsa elot chikwambo ichi pachakataura navo chichiti icho chainge chatumwa neni kuti chinge chichizovasveta ropa. Saka vakabva vazozvisungirira pavakagarwa nemhepo yechikwambo ichi kuitira kuti zvinhu zvacho pazvinozobuda zvingonzi amai vangu vakazvisungirira. Zvadaro mukomanashi zvakazoitika ndezvekuti madzikoma angu vakazoshayika, ende vachinoshaika ivo vose ndini ndakavachekeresa. Vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ndini ndakachekeresa madzikoma angu, ndikachekeresa amai vangu nekuti ndakapiwa kamwe kabhodhoro kelaki.
wakambofambawo here ukapiwawo zvibhodhoro izvozvi zvelaki, kana wakambopiwawo mushonga welaki, please come to my inbox and tell me your own story.